How many times sibi ndichikudza kuti kudzidza hakuna kuipa, asi kakuzodzidza stereki ndokunetisa rombe. Zvekudzidza stereki izvi zviribe musoro bazviye. Indakapasa form 4 zvinhu zviribe kudovhera zvakaitiwa pamufamily medu, asi izvezvi handikwanisi kudotaura bakana pamafamily discussion nekuti wakangotaura chete zvinova zvanzuya donzi akadzidza chaizvo. Imagine dai ndakazoita kana A level Nereti yavari kufamba nayo dai wakaita A level dai wakatofa kare kare nekuti udofu neuroika zvinofambidzana. Haureve nemasamutokoka. Ndakatombozviitwa ka pafirst year yangu kandiri pa UZ apa. Kubva ipapo handitaure futi mufamily group. Zvisizvo mufamily chete baizvo wangu. Even mumagariro chemo wakadzidza zvakanyanyisa stereki unosvika palevel rokushaya zvinhu zvokuzvimiririra. Ipo pane pachidiwa hondo nengwa kutungamidza kuda kuti ndakadzidza chaizvo. Ndoponoona vakomana vacho vakawanda vanoitisiwa novasikana kuchikoro, kana akarora mukadzi anenge achingoitisiwa kunge munhu akajisiwa. Anenge arorerwa naniko munhu iyeye. Zveupenyu zvinotoda kubhalansisa izvi. Zvechikoro hafu, zvekungwavha hafu, bumbo havabuda mpinga. Boys, vamwe titori nemadegree but totozviitira tunhu twedu wani. Guys, mimika, don't make me feel out of place. Aiwa kamunai manduwe, haikone kutsamwa ba kungoonesana pawarume. Chikombera kutotaura dama, potse dama kuita diki. Mukono kuti zvinoitika mukuru ukawanza mabhuku kazhinji kacho unenge wakuwengiwa nowanhu, unopedzisira uri vanhu zvinhu zviribe basa ba, ndio unenge waizi target. Ende vanenge vane pokuwanda napo vachiti heye akapengesiwa nomabhuku, heye akanyanya kudzidza stereki. Saka zvino anogara uribe kudzidza aba. Naizvako iwe, mafacts ari stubborn kamukuru wangu. Chikoro chinovhura pfungwa chovhara homwe shotere ipapo. Pano pasangana madofu. Okay, mafia ndimbobvunzawo. Handii makabhalansisa chikoro nekungwavha. Mumbori nechii mulife macho? Seyo chikomberewo chingondipa one chinhu besides zvina iri musoro mako. Kona baba Sibi, violence ndeiko? Kudzidza kwenyu kwakushaya basa manje apa ija easy. Muterere zvokutaurwa chete. Handi magara muzvizive kuti hakuna billionaire ane masters or doctorate, nekuti timu rakadzidza rinowanza theory muraifi. Isu tisina kudzidza tichitoita zvinhu zvedu practical tichienda mberi nelife chete. Ndizvo zvinovapa kumukira kupfeka masutu kuti vauye kuzotiparidzira zvemadhigiri pano pabhawa. Izvezvizvi pakatonzi pasvika rori remajecha ritoda vanhu vanofloda, isusu tinongojambira izvo, iwo wotongosara uchifunga zvako zvemadhigiri zvekurwara njere. Iyi yatova pesenari kaya wakuita chikomberai. Taura uchiziva kuti mai manje nguva yemangu iri kusvika. Samutoko akaenda kunokuhwa mangu, tikasara tiri 2. Tochiona kakuti unenge wakuganza nani. Sori wangu kana ndadhipisa, but wasiya kudheni kuri bhoiri, nekuti haungapinde pasakunda apa nenhau dzekubhawa. Aiwa zvimwe hazvizodeba varume. Nababa makawe ndo vamwe vanhu zviti wakadzidza chaizvo. Kudzinza kwa hakuna akadzidza saiwoba, ndosaka achifamba nomapepa o constitution kuenda kumafamily meeting. Samutoko. Ndakushedza kangani? Hameno hako. Apo wagara uri pa wait list nakudhara.